Makadi mhuri yeZimbabwe matirimana enyika kwamuri. Zita rangu ndinonzi Gogo Chihoro sekuziva kwenyu. Ndine vadare vangu vandau tishanyira nhasi. Ndina madzibaba simba makadi enyu. Achihoro makadi kwamunhu waMwari nemutsa kwakadi kwamunogara. Aiwa tinofara. Ndina vakesiya makadi enyu nai kesiya. Ndipo makadi waChihoro kuva nemufaro ndiri pano. Aiwa tinotenda. Nhasi tine musoro wenyaya tichibata nezvemutupo kuti chii chinombonzi mutupo. Kusei vamwe vana vasina dzinza vachizonzi vashaika magarikwa. Chimbotitsanangurai kuti chinonzi mutupo chii nai sisikesia. Ine kuziya kwandanoitawo mutupo like kuti makurarama kwataita makare kare. Kwainzi vanhu vaigona kunzi semagariro like vaida kudifferentiate mhuri. Kuti iyi mhuri yekwaningi, iyi mhuri yekwaningi, idzi dzinza rekwaningi. Like tingatongoti chizvikombe even nekumazwano kuchirungu. Zvine zvaigadzirisa even genetics. Saka kuti vaizonzi ava vanenge vanoita seshumba. Vamwe vacho vobva vazodini, vakutonzwawo chi, vanoira chi, shumba. Asi zvaitira futi kuti kutadza kuti vanhu vasaroora nefuti muchi mudzinza. Uye kuti mufambisirwo wezvinhu uone uri mufambisirwo wakaita sei wakanaka wechi wezvinhu zvafanira kuti ana sokupa mwezi unawo mwachinzaitawo zvokutora tora nekudii nekudii saka mutupo iye nechirevo even muraramo yemunhu uye ine chirevo mukuti ichiningi kuti tisaroorane mukama nemukama saka muri kuti mutupo hamunanyatsonditsana kuti mutupo wacho chimbori chii usually it's a symbol tingati mucherechedzo kune vamwe unogona kuti wemhuka kune vamwe kuna vamwe vanzi vanotoera futi kana dongo dzipenda nemarudzi tingati even kana tiri kune dzimwe nyika kuna vamwe vanotoera mvura kana kunogwacha ndodzira saka chirembo isimbu inenge ichinzi iri kumiririra ringava dzinza rose iroro kuti iriri dzinza iri riri chi ndorinomirira chi Zvoreva kuti mutupo haingoitwe munyika medu muno muchete. Nenyikawo dzekure kune mutupo. Even kuna Egypt. Vanasungochaya varimo vane mataura anoti shoko. KuEgypt yaiko kune soko. But ichinzi chi shoko. Saka tingangoti especially muno muAfrica. Kana even kuvariko vanawo masimbuza vavainawo. Avanototi ichi zvafane kuti ana maChina unogona kutiona futi vachinzi madragon. Kuti ava vandu vechidragon ava ndive chakati like vane sort of my symbols ekurakidza kuti ii idzinza rakati ototi ma identity ipapo manyatso zotidyo ipapo achihure ipapo tombonzwawo kune mi madzibaba chiko chinombonzi mutupo toti mwana hana mutupo chii zvinokonzerei sei ndizvozvo kuti mwana azonzi mutupo panofanira kunge paina baba saka kana tutaura nyaya yemutupo baba vasangana naamai pane mwana mwana anenge aine mutupo wekwababa saka kana tiri kuti mutupo tikutaura nyaya yekuti madzibaba edu zvafanana kuti shumba nyati museyamwa tiri kutaura kuti mumango muorange mutamba mucherechedzo wezvibereko zvatinozotaura tichitaura mutupo wacho saka kana tiri kuti tine mengo tinenge tine mango dzatichadya saka kana tine mumengo takutaura tine mango saka inini kana ndiri shumba kwane 200 tuvana tweshumba saka tikutaura kuti mutupo unobva padzinde dzinde rekwashumba rinobva rane mutsetso wekuti vana vekwashumba vakumira vari uku vana vekwamuseyamwa vakumira vari uku saka dzitora kuti mumango dzikadonha chero dzikanzi dzadonhera pasi dzinotongobuda dziri mango mupichisi ukadonha apo wakubuda uri mupichisi saka dzitora kuti rudzi rwakashumba runotangira pakuti shumba dzinongoenda dzakadaro uri muronga weshumba muronga wemuseyamwa muronga wekwamukanya zvakaiswa marudzi kuti vanhu vakapuwa mitupo yekuti vanhu vagoziva kuti vanenge vaine muronga upi zvafana kana tutaura kuti vekuMozambique mazezuru
Kose pachizoita nawe kuti pane vamwe vana vanonza vana mutupo yavo zvinenge zvambo zvinenge zvaitika. Ya, mauya zvakanaka. Zviri kutonetsana nhasi. Zvafana namuno kuti vana mai vane zvinhu havo mazwana. Zvekuti munhu anoya nemwana haataure kuti mwana uyu amutora kupi. Akuita kunga angononga kuita kunga angoenda kwa okay kungononga chingwa chauya nacho chakutosugadzwa pachakudyiwa. Aiwazve. Mukuona panotaurwa nyaya yemwana, mwana haugone kumuita uri wegaka. Wamuita nani, rudzi rwake nderupi. Saka izvona havachataure, ndopa kushereketa ipo kuti vamwe vakudana nehama nehama, sekuru nemuzukuru, hanzvadzi nehanzvadzi. Saka izvumwa anga kunyara, kana kuti izvumwa asangana kwaasangana kumwana iye haachaziye kuti ndewani, ndewa John here, ndewa Chimuti here, ndewa haasina mutupo, panenge paina nababa 3. Saka pano dzamara kuti mwana ndiyo kwangana, mwana ndiyo kwangana, mwana ndiyo kwangana, haachazive. Ah, ndodzoka kwa muri vakesia. Sei vakadzi vachidaro, chivendi ichocho chiri kubva kupi? Inini panogona kunge pasiri kunyaya kuti chivindi. Zvafana kuti ndabatwa chibharo. Pamwe ndachifamba musango, ndongoti urge ndisauke pasango apo. Pongoitiwo zibhinya, rauya rikandidini, rikandibata. Obviously mutipo nchaudi ndichausha murupanzwisa kuti apa hatingachizo blame kava amaya vanokuti amaya vavabatwa chi vabatwa chibharo ende munhu avabata vana kumuziya pamanga yatofeka akazvivhara saka apa mutupo zvechokwadi munhu anogona kunza anachi hana mutupo ah todzoka kwa muri madzibaba toti isusu mwana anenge asina mutupo saizvozvo zvine here zvazvinokonzera paupenyu hwemwana iyeye zvine matambudziko. Matambudziko aripo tiri kuti isusu. Mukaona imimi padona modzi yemango. Yakubuda mpichisi. Zvane muvhunzo. Mwana ane rudzi rwake, anofanira kuenda kurudzirwani rwake. Ndichada kutaura handi muri kuona pataura kunzi nyaya yekurepwa. Kunzi munhu abhinywa kusango. Izvozvo kashoma kuwanikwa zvakadaro kuti zvinoverengeka. Kwete zvakuita tutora zvitoriko zvirikutonetsa tutora zviri munyika yatiri kutonetsa izvozvo kuti mwana anoshairwa mutupo chii chinoita kuti mwana ashairwe mutupo vana amai vane zvimwe zvivindi zvavanazvo zvekuti izvozvi munhu anonyaza kuti munhu andaita naye mwana inini anoshoreseka saka handigoni kuudza mwana kurudzi rwake vana amai ari kuita zvivindi izvozvo zvekuti vanodzamara vafa mwana yacho vachinzwa kuti mwana wekwangana asi havasura kumudza. Zvangoita kuti vangoita like zvekutsinya handifungi kuti zvinhu zvakanaka zvekuti mwana anotadza kuti audzwe kunzi baba wako ndeye kwakati kukana yanga iri pfambi kuti haasi kutozivawo pamwe asanganawo nevanhu vakawanda musi umwe chete iwoyo pakuti achaziva kuti wacho azofertilize azokunda ndeupi anobva amushaya ipapo futi hapagoni iri kuita nyaya. Totobvunza imi madzibaba. Sezvo matara kuti tozvoka kwa muri madzibaba regati mbozvo. Zvishoma kaishi. Asika kune vacho kuti anenge ari fambi. Yaita maningi maclients ayo akawanda musimwe chete. Unozoziva here kuti mutupo ndiupa? Murikuona? Chirega timbodzosera kuna madzibaba. Chimbomire makadaro tonzwa kuti madzibaba anoti kudii. Murikuona kuti kudii achihoro. Vanhu vachatye Mwari. Kana tutora nyaya yekutya Mwari. Izo zvakambonakire iko kuti munhu kadzi anoda kuita varume 5. Zvambodirei wambodirei kuwana mukano wekuti iwe semunhu kadzi maclients acha inga mabasa ariko ingawani misika kunotengesa matuck shop mai iro ndora guva basa rega here iroro re marketing i marketing haisi marketing yakanaka kai i marketing inotodaidza matambudzo nemadzudzo ekupa kuti izvozvi waenda kunoita marketing iyo zvakutambudza futi hazvichazvika kunzi mwana ndeyo kupi haisi marketing yakanaka kai kota di kuti tiite marketing yekuti titengeso mabhero tiende kumesina tiito zviri kuita vamwe vana vevamwe. Nyaya ndibata rega ndibodzoka kuna kesia chii chiri kuita kuti vanhu kadzi musvike pakadaro
Ah, kune vamwe avo kutongo tadzawo ku like kuti munhu anenge angoriwo kuti umwandori saridza sebasa. Asi munhu sei. Ai kutongo kutongori saridza zvake sebasa rekuti ndo basa rari kuda kuita ake iroro. Sei vachisarudza nzira yakadaro iri nzira inounza matambudziko sekutaura kwaita madzibaba. Vataura ivo kuti nzira yechipfambi pane zvakawanda zvekuita ka. Sei vachisarudza nzira iyoyo. Ikoko ka hanzi ndokutori kutorasika kwehunhu hwacho. Kunenge kutori pokutoti vanhu vari kuti sei vanorasika. Nokuti apa ini zvaita kuti ndipinze nyaya. Inyaya yekuti saida kutsanangura kuti sei munhu achizonza anachi ana mutupo. Asi pachokwadi chaipo chaipo munhu mutupo wacho anenge ainawo. Nokuti zvinozonzwawo macases evanhu vanozonzi vakazonofamba. Vaenda kwavakafamba. Vakatonoudzwa even anga ari mwana wokudini. Auya nenzira dzese dzatataura dzakaipa dzingava dziri nzira dzamunoti dzakaipa kana dzakadii. Asi bhozi hatingati vana ava havako ende hava exist. That's why ndava representa kuti variko. Saka zviri kureva kuti toti muchivanhu kana kuna namadzibaba. Madzibaba munokwanisa kuita DNA here kuti uyu mwana ndiwo kwasoko kana kuti mwana uyu ndiwo kwashumba. Izvozvo kumweya waMwari zviriko nekuti ndosakatirwa profiti. Chinonzi chiprofiti kuona zvakawandika zvamusingakwanisi kuona imimi semunhu. Kana tutaura kuti zvemweya ndinoona zvakawandika zvamusingakwanisi kuona imimi. Zvekuti imimi ndikakuudzai kuti amai pavana venyu vatatu vamuinawa. Uyu mwana wenyu wechipiri ndaudzwa kumweya kuti mwana uyu haasi wababa uyu munozvitendawo here imimi. Ndopa munhu napa mune makuti vana vanorwara vanenguva yekuti mwana anogona kutanga kurwara muinai mumba imomo kutanga kutorwara kamwe akachato yamwe kamwe kamwe akachanzwisike zvadii zvanetsa mouya kana taudzwa kumweya kuti aiwa mwana arifana kuti audzwe rudzi rwake tochinongedza kuti aiwa chiprofiti chati mwana uyu ngaaratidzwe rudzi rwababa vake. Ah, ndodzoka kwa uri kesia. Chii chinomboita kuti musasvike pakuudze mwana? Chii chinenge chichioma kuti muudze mwana rudzi rwake sevanhukadzi? Ini kusekuonawo nevamwe vanhu vatakambobvunzawo vanga vari musituation yakadaro. Pane vaiti hanzi ndakarwadziswa kuti baba ava ndakaita mwana nawo. Asi kurwadzisa kwavakandiita ndoko akazoita kuti ndite sei ndiregere kutaura. Asi ndakatozonzwona mai vangu kuti pane mumwe mwana akazosvika pakurova mai vake zvinove zvinhu zvinozonzi unogona thunderbolts. Akuti muri kurembirei kundiudza kunani kuna baba nokuti kana ropa raakudaidzira raakuda ropa raro rinodaidzira nenzira dzakasiyana sezvazvibutaurwa namadzibaba. Umwe anodini hazvo afanira kuti even kari kacheche vamwe ana mai anzi vanotoenda kuseri kwemba vanoti chinyararei henyu ivo vanenge vari mamoyo. Usikunoti chinyararei henyu mhofu munomutiri musha mevanhu hanzi kwemakore asi ndichizvisafisirei kuti ndakunyatsozvifunga kuti papa kuti ko munhu unonge uchimbozvisafisirei kuti makore ese aiwa uchinonyararidzira kunze nokuti kazhinji kachona kuti zvirakidzire ende unongotya kurambwa pamwe waroorwa handizi waroorwawo pane mumwe murume handizi uri kutyawo kudini kuzorambwa bhozi pamwe wakaita mubvandiripo. Mubvandiripo handizi mwana anouya kuti unouya unonhigina unouya unonhigina uinai kuti unogona kuya. Saka ipapo unokwa kuzeza manje kuti mumusha mevanhu mwana uyu wandaya ndanyepera kuti kana kuti mwana wamadzibaba ndasvikoya imi manziro nhumbu ndine nhumbu ndakutizirai. Ndochiona kuti uyu mwana hasi wani mwana hasi wenyu handidzi pamwe ndandiri vakomana vangu ai vairi ndakuchiona kuti sezvo vari vabvuma vakuchiti chii kwakungoshingirira kuti imi musandidini musandirambe vamwe vacho kungochengetedza kuti pamwe imba ingaite sei ingarambe iripo. Sisi society chiti munhu wemukadzi anofanira kunge ainewo murume wake nechi nemba yake. Asi zvinoitika here kuti amai vangatadzira kuziva dzinza remwana zvachose kana dupo remwana zvachose? Pamakesi amai andataura zvinogona kuva zvichiwanikwa. Asi pachaipo inga kana hanzani festivara yakaimba kati secret number inozikanwa nani? Namai voga. Mai voga ndo vanotoziva kuti Mutupo uyu ndinhi. Saka ipapo apa pane anamai pakuda kutongoti nokuti tiri kungozviona mukufamba-famba umu kuti nyaya dzacho dzaakutubuka kana ndizive kuti kwakunoguma kwenyika here kwokuti matubukiro adzaakuita
karikare dzainge dziri shoma dzekuzungunzi mwana ari kunzi mutoma zvine zvine zvachona mabudikira zvinoita tikutoshaya kuti nai madzibaba kwenyu kuchechi mbusangana menu ina kutoziva kuti isu semadzima tingaite here business rekuti tenchiita vana vemadzinza akasiyana siyana ayo kutori navo kavanga vachiita vamwe votori mabhetsa ekuzunzwa maitozunzi kavanozosuka kazosungwa vaitoti uyu baba ari kunzi uyu ndewenyu uyu ari kunzi ndewenyu apa hwaudyire wemari apa chakuitira kuti zvinhu zvidaro imari kuti vanhu vakuda chi mari zvakanyanya kudarika chinhu chese kana kushanda kana kudii chakudiwa ndechekuti ndikaona anondichengeta uyu ndibaba nhingi uyu ndibaba uyu utomuti baba waita kana 5 vana baba wangu vachionzi iwe ndiwe baba wacho iwe ndiwe baba wacho ndizokwafanana nzive umwonziwa wakafanana zvika umwonzi wakafanana chii vanhu vacho iye asiwo varume vacho futi vachinyanya ndodzoka kunemi madzibaba munozvionawo sei kuti vana vanenge vakagara semhuri mutupo yakatsaukana saizvozvo zvinofamba sei munonzwa sei semubereki muri kuona kuti ndosaka tiri kutaura kuti tinofanira kuramba tichinamata mweya iri kufamba ezvo iri kufamba satanizimu yafamba munyika muno tine mweya iri kudzembereka munyika umu iri kutera vana baba nana amai vana amai vagarwa vana baba vagarwa ndosaka muri kuona kuti huyai titsvage utsvene tiruramiswe namwari nekuti handifunga kuti ringawa business rakanaka rekuti vana amai vanonzi waita mwana apa waita mwana apa waita mwana apa kana kuti kuudza mwana mitupo 5 mamitire utsinye mamuremedzerei kotadi kukumbira mwari atiropafadza tagona kuzvishandira imwe misi mwana wamunodare iyo munodare mwana ari minister mangwana munodare mwana ari president mangwana asi zvine zvazvinokanganisa here spiritually zvinokanganisa ngatitsanangurire chandiri kuti zvinokanganisa munoona kuti mwana kuti akure aine utano wakanaka anofanira kunge aine love yaamai vake achipuwa dzidziso yaamai achiudzwa dzidziso yekwababa kuti kwababa vako kuna baba mukuru kuna nababa ngana achiudzwa kwete kuti mwana zvinodisturba mwana pakuti anogona kutadza kugudza yamai kuti anongorarama ari pachidzonzi izvozvi uriwo kwa ndinewo pano mwanangu ari pamba ipa pachiti sekuru ane time yaanonzwa kuti ndeida kudaidzawo kuti baba chero vasingagare naye ngatiti vanhu varambana kana kuti vanhu vanzi vapanana mwana zviriko zvakagara zviriko handitika asi mwana ngaazive rudzi rwake achizwa kuti mwana uyu ndowekwamuseyamwa ndowekwamhofu achichengetwa mwana uyu kunaona vana varitochengetwa anotochengetwa mwana achitonzi uyu mwana uyu ndowekwamhofu achiziva ane nguva yandomboendawo kumusha kwake achienda kumusha kwaamai kwete kuti mwana dzamari achifungidzira akaendawo pane vamwe akaona baba wane zimino rakafanana naye ofungwa ndo baba wangu akaona baba wane mhasha yakafanana naye ofungwa ndo baba wangu akaona baba wane ruoko rwakareba ofungwa ndo baba wangu saka mwana anodzamara ararama aakuita kunge dzungairwa kana kuti akusaziva zvaari aapakati nepakati ari kuda mukaka ari kuda sauti panguva imwe chete zviriswa mukanwa munguva imwe chete ndosaka muchiona kuti mukaka nesauti hazvienderani saka vana amai dai mapindwa nemweya wamwari wekuti mungonzwisisa kuti kana maitawo nhumbu muzive muridzi wenhumbu kwete kuti nhumbu yosanganiswa wozva kuti hazvinyatsoite chiasi situation yakadaro yakauya muri kuchechi munoihendla sei variko vanodaro vamwe vanoto vaitoti ina handisi kuziva ndauya pano ndenge ndino vakomana vangu vatatu vakomana vangu vatatu ivavo ndakavaona ndakasangana navo ndakadhumana navo mwedzi umwe chete iwoyo saka matambudziko ekuti anenge kuti handichazive wambozviitirei wazvipeputsirei wazvirerutsirei kudaro mwanasikana saka munomubatsira sei taakuchibvunza mweya wamwari ndopamuri kuona izvo handikunana tinashe mugabe
yatinache mugabe yanetso izvezvi inenge yakuchitwa kuzvino munopireko ana basa kudai kuti kamwana kanenge kakura kana baba wakura muzera rangu runeri ndonzi ndakuda kuendeswa kwati nashe mugabe ndinonzwika kuti ndiri mwana wekwani imama imuripo amuitewo nyadzire nai mai wangu wakandiberekawo makunzwa inini pano ndichinzi ndoda kuti ndiudzwewo kuna baba vangu zvinopowa chiremere here kwamuri kana zvinopowa here chimiro kwamuri pamwe ndarora ndane mukadzi munzwa amai acho oro ndiri ashonga ndiri kuyandichiti ande kwati nashe mugabe tiende kunoti tinonzwa kuti baba wangu ndevapi zvinokupaiwo here chimiro kana kuti zvingakupewo here chiremerera chaamai kunzi muramai chiremerera chaamai chinongoda kungodzoka panzvimbo yacho todzoka kwamuri nai kesiya munozviona usei inini atingofani kubva tangoramba tangoti madzimai oga ari kufana kunge achipiwa kunzi ndovega vane mhosva vana babo futi ngavamiriwo pachirangano kuitira kuti mangwana asafunge pfungwa like iwo ido futi dzinza rako nokuti pamba chona mwana baba wangu achitozviziva kuti mwana uyu akatiziriswa achiendeswa kwanhingi ndewangu iwo chitotarisawo chitoonawo mwana uyu achitopiwa munhingi wake asi uri kutozviziva muditsi mako umu kuti mwana uyu ndewangu saka the same way vana babo futi vanofanawo kumirawo futi vachiti aa uyu mwana ndewani ona up my responsibility ngatidzokerewo futi pakuti ngatigamuchirei kana tatadzawo nokuti ana mai havasi kuita vega handiti parikuitwa nevanhu vaviri saka tese tiripo pakuve nemhosva kunyange muruva mati madzimai ndoari kunyanya kupuwa mhosva asi tese tine chi paroda kutochinjwa nemunhu wese panapa kuti varume vacho ngavamiri kana watoziva kuti une zvawaita tresa kune zvawaita kuti kwandaita uku handina here madeposits andasiya chii chinozoita kuti muzeze kuti muzopa mwana dupo muchizviziva henyu kuti uyu shuwa ndewekwamoyo kana ndewekwashumba zvandira kutaurai chakafukidza dzimba matenga chokwadi chese amai vataura zvakanaka kuti vana baba baba vanenge vachinyatsoziva kuti izvi chokwadi ndakanosangana nasuzan asi asuzan avo ndova nechokwadi chese nekuti asuzan avo vanogona kunge vakasangana nashumba vakasangana naamondizo vakasangana naasamaita vakasangana naamhofu anofanira kunge aine mutemo wakarongeka ipapo ndaamai nekuti amai vavafanira kuti vati Zambia Mozambique South Africa Tanzania Swaziland UK tichazoziva sei kuti inyika ipi apa yapindira apa indozoziva kuti ndakaendawo nekusouth africa but tozoziva sei iko UK zvayakadarikawo nepo Zambia ikadarikawo nepo anozova nechokwadi chekuti inyika ipi apa ndiani toedzesera nyaya kwauri kisia avada kungohwandawo futi nemunhu nokuti chokwadi tikanyatsozvitaura ndetarisa kutori nevarume vanotoenda vanotoudza munhu kuti iwe uchitizira ningi and we have seen zvinhu zvakadaro zvichitoitika kuti uchitizira inhasa ndaaredi hatiozva kuti ini ndiri mukomana but iwe mbodanana futi nanhengi uyu iwe uchingoenda kupi ikoko vatoriko vakadaro but nekuti ndoda kungochiva kaupenyu kanani kana achioro kuti society kairi kuti rambai muri murume nemuchi nemukadzi asi uku uri kuchiva zvani upenyu hwanenge saka ini chandiri kuona ndechekuti dai tachirega kuchiva upenyu hwangana nokuti nyaya iyi still inodzokera futi mukushanda mukutotiwo zvinhu semudzimai ivo uri munhu anogona kuzvishandira anogona zvokuti even chero wega iwo chero nemurume uyu asina munogona kutosimudzana mukadini mukaenda mberi hauchazofunge kuti pakati apa dai ndambotsvaga baba anhingi vambokavhira apa pakukavhira ipapo ndopakubva pabuda chii product muchiti muri kungodini muri kukokavhira product iyi haitike kubuditswa muchi nokuti kana shona racho inoti gomba harina chi harina mwana ndofunga muri kuzvinzwira ndinotenda nekuti teerera muchirongwa chedu chinonzi sei rambai makatibata kune vanoda kuzoita chirongwa ichi munondibata panhamba dzichabuda pascreen zita rangu ndinonzi Gogo Chihoro ndinokutendai nekuti teerera